Ndamira pamberi pedara Mambo MUTASA. Ndamira pamberi pedara Mambo MUTASA. Zvese ndezvechokwadi. Zviro ndichataura zvese ndezvechokwadi. Ndikanyipa chabatwa nemhosva. Ndikanyipa chabatwa nemhosva. Mwari andibatsirawo. Mwari andibatsire mubatsiro wangu. Pamusoro ichangamiro. Zita rangu ndinonzi Msoro. Inini ndakauyawo ndakamira mhuri yekwedu yekwauranda. Baba vangu akarima akagara pamugano nemadzitezara ake. Baba vangu akagara padhuze nemadzitezara ake. Saka mwana wekwazitezara wake akupinda mumunda mababa vangu kutema tii ogadzira mugano mukati metima chemunhu. Kugadzira mugano wake papa kuti uku musasabira pakutana tii ukuya yangu. Ndakutobvisa tii yacho. Wakutochera makomba, wotozara magamu mukati macho emunhu. Ini ndocheweyo. Imi mati mudani? Ambrose Uranda. Ambrose Uranda. Baba umutora kuti baba wenyari? Baba wedu akurwara. Akurwara kwakuita akatanga nonga atombomura wafi ngenyaya yemugano. Iye mukomana wakadombo. Ndisekuru asi ndiri pana ndakumboti mukomana murume kuti ndiri kudarika. Ile ndiye mutora ndizvaendeyani? Ndeya baba. Ndeya baba. Baba chakonesa kuti asvike chii? Baba chakonesa kuti asvika kurwara. Iwewe ndikakubvunza chaiyo chaiyo ine chekuita nelendi une mhinduro dzacho. Because pane chinhu chiripo, kana baba asina kufa asina kuuya anopa power vato. Kana upa power vato nezvimwe unofanira kukwanisa kupindura mibvunzo yese yauta sei yatichakubvunza panapa. Ende zvauchataura izvo zvichataurwa sechi zvichamutorwa on record zvinhu zvawatumwa kuita. Watumwa here? Tawiza wayateti takamira sekundu. Tatumwa here gozi waka. Tukutora nechinhu chababa. Handiti? Kakutora nechinhu chababa baba achiriko. Saka iwo ndandisa kukuudza kuti watumwa ndibaba here kana kuti wangozviuwira. Tatumwa ndibaba. Ndatumwa ndibaba. Handisi kuda the way tita. Zviri mukuru. Izwa shamwari. Pane zvinhu tu. Pane chinhu chinonzi first person singular, I. Then first person plural, we. Handiti? Ini ndiri kuda kuti ndosaka ndikubvunza kuti watumwa here kana kuti ndezvako iwewe? Ndatumwa. Watumwa. Mai waripi? Mai waripi? Mai waripi? Waripi. Saka sei watumwa iwo mai ari? Wakomana wakasvika vachiona muno baba mugobo. Zita ndiye ine Anaurana. Wakasvika vachiona muno baba mugobo. Votiya, chondo baba mugobo ndiyo tiya akatidzidzisa chikoro here. Tikati isusu hatina zvekuita batiri vanhu vakadzi. Imimi wana wacho makadzidziswa ndiyo tiya. Kana muine upfungwa mungosimudzwa musoro. Baba ati murwere uyu hachine zvaruziva. handizvo baba. Because imimika munda ndewenyu nababa. Ndizvo. Munda ndewani? Ndewenyu nababa. Baba akafa nhasi anosara kundiziva zvinhu ndiani? Ndisona. Ndini. Akati mune surviving spouse. Ndizvo. Saka why now muda kuita relinquish ownership yechinhu chenyu muchiri mupenyu? Saka vanoti bvunza takati muri naye waro. Ndimwe mungosimudzwa musoro kuti mugadzise tii. Imimi mbuya hamuise witness ba. Pachinhu chenyu. You are the owner of this thing. Then why muchizouya muri witness? Why should you come as a witness muri owner wechinhu? Because mwana ndiye anofanira kuuya ari witness.
imimi mbona wechino muri kutaura tinonga tiri kufunga tuonayo komana wakatohei kutaura unozwa kuti pane murume apo. It's not about hey. Ini ndoda chokwadi chekuti imimi mataura munda ndewenyu handiti kana ndoda kubvunza zvemunda ndoda kubvunza muridzi wechi wemunda andizvo zvekuti history inotaurwa nemukomana uyu ndii munofanira kunga munonditaurira because imimi makaita munda wemukomana musati mamubara saka angazoziva sei zvemunda iwowo kudarika imimi muridzi wemunda zvamunotaura mbuya zvakafanira kuti ndikabvunza nyaya yemugano motirifeya kune mwana wenyu pamugano asi chandoziva panozi munhu apiwa munda anenge aisiwa mugano ende mugano unoiswa musi wapiwa munda munhu angaripo ndiani papaiswa mugano imimi maika saka ndikabvunza nyaya yemugano anofanira kutipindura nyaya yemugano ndiani saka sei murwisa mwana hama dzavo ndodziugogora no isu hatisutarisa kugama totarisa nyaya iri kuti hama yenyu iri kugogona munda wenyu saka imimi ndii munofanira mokuti here munda woenda nekuti hama iwo munda uri wavo saka chimirai apa mbuya imimi chimirai semuridzi wemunda mwana adini mwana wogara mai maicheya mai mukomana agara apo apo namai paisai macheya uko imi wakomana muri wadika handikanditetewo handikaone hanza dze wakorore chipai maipi kugara imi garai pasi right takutaura nyaya manje mai chiri taurei chii chiri kuitika pamunda wenyu pamunda uyu mukororo wangu taurai nyaya yemunda wenyu chichiitika munda uri kugobora munda takatanga kunetsana futi naye tichitora umwe sabhuku ati nene pamunda hadichaenda bataitora umwe sabhuku samapureti batava naye pamunda vapangidzana futi mugano iye akati ndoda kuti ngauchekwe ngeapo iye mukorore uyu kusvikira sabhuku samapureti akati baba saurana ndatumukumbira sabhuku samapureti wakakupai mugano akauya kotichekera mugano iye machekwa mugano pamaita sei tondorima kuti uyu uri kutii kwake uyu uri kutii kwake naye mukomana uyu saka abva apuka futi bvaochera zvemumunda mababa macho iye mukomana upi awa saka ndo pane nyaya ndipo pane nyaya tigarai pasi manje bhuya takutaura nyaya yemunda wenyu mukomana sumuka izvo zvataura nembuya zvataura nambuya uyu zvinhu zvacho Elia Sadondo inini nababa wacho takataurira andoti pamundizogona unongedza baba wacho takataurirana naye akauya akati wewe mupambo tiri kuona taane nguva yakareba tiri kunetsana munyaya yemugano saka inini ndakuenda kutema muzhanje uri apo zvandakutema muzhanje uri apo iwe wochidini toyewo kuswatudza toswatudza mugano wedu sho takabva taswatudza mugano wedu mugano iyoyo tii yau iyi yakandiita kunga dhisindi kubva panapa kuenda kusvika panapa ndo pane kicheni yangu maona vandati ona mupambo inini ndiri kukumbirawo ona tii inini handisida kuti kudzukira tii yako ndiri kukumbira tii iyi ona isi utano waba ndida kuti ndiite sei ndibvisewo ndingagona ri kutema chete vandadini kondichenera kanzaiwa tizvata zvina kushataba dini itai ndikati alright ini ndo vandadini ndakamboti mire kwenguva saka Sadondo wati baba wakati chete makuti handizvo pamba pako pandisapatsikirire kutema ti kwakureva kuti papa pako here kana kuti iwe wanga uri pachena apa pasiti pangu
pacheni. Saka izvozvo chiri kunetsa chii? Awa manje ndisizoti wakorore manje ka zvaka zvaenda kwagumbura. Maona ndatoti no tore ndandisina kuda kutora. Chakagumbura wakorore chii? Wakati hanzi wasotemeri. Saka inyaya kuti mwakweti. Saka pana boundaries. Boundary riripo kwangu inini. Boundary riripo paragara ritori ndipo ipo papa. Ndipo parunetsa iwapo. Awa kwauruzonetsa kuzoti wakazojambiri paboundary rizvo baba wadini wataurana ndoni akatomutaura mndu achakabva vandipa audio uyu bati iwewe wakazotaura sei wazojamba sei uku newana manje indikataiwa ina ndatotaura nababa kuti apa padi pachene kana izvozvo zvandina kuramba baba kuda kutorera ipa iwe wakataurana nababa wataurana nababa baba ndiye akakubvumidza kuti ujambe akanditi bvisa ihundi kuti akanditi ndijambe ndiye akakubvumidza kuti ujambe ndizvozvo baba kukubvumidza kuti ujambe kwakuri kuti muite sei mupedzi gakawa kwangu kuti kwekuchenesa pamba pangu badzi mugano uripo aminoti kana ipapo chingopedzoperere ndati iteerera nyaya yenyu haisi yekofi ba nyaya yenyu inyaya yeboundary saka chimboisa zvekofi kusaiti andizvo zvekutemwa kwechii kwekofi ndiri kuti mugano wenyu nasekuru muri kuwirirana here pane gakawa here pamugano hapana saka mawingi pana kana kusina gakawa atondipa audio ishi achitoti kana ukatosvika ikoko kunotoataurira kuti vanofanira kudzoka kuno kuite kuti tinetswe newana ba panyaya yemugano bo ndotozviziva saka baba wavo ndiye akupai audio atouya kumba kwangu ndipe audio vatouya bandipa kuti andikawati baba ururwara ndipe audio yacho tioni ari kutofamba kutotaura akusingoti kurwara ndipe audio kubvira urwara mupamba kwaruswera akarara ndourwara uzvizive ndia sakuona zoti runyepa pakati penyu ndia zvikosoro dziri zuro ndakuda kutoya Most of chiro. Aruta achata. Nofite ore. Msoro. Right. Ipa hapo phone yako. Hizo HTS. Right, guys. Right. Ivi mati baba ururwara asingogara nekusumuka. Tara tisi. Msoro changamira. Ini ndinonzi Jonoran. Right. Baba, mai na wana mai edu voitori barika. Vana mai vanoenda kuchipostori. Grupa background ndio pakuti baba kurwara kwavari kuita semazuva ano. Inini nekuda kwokuti handisi kuchipostori ndakufamba ndichingona. Ivo havadi kuenda kuchipatara. Ndokuti vanenge vachichecha imvura. Asi ndakavatarisa inini pese patinoenda tichiona bachirwara. Vakuita kunge vakuita kadementia kaidofu.
Saka kana kutotaura nawo tikasvika pamba zvafana kuti izvi ndikasvika ndikagara nawo tichitotaura wauya John takwasana nogona kuti mati gare kudai kubva kuti ndiwo vanosvika panongoni. Saka mukatarisa izvi kana kuti nyange tataura nawo kudai kuti titi pane zvingataurwa nababa zvingaoneka zvekufamba zvauri kutaura shuwa anogona kufamba asi hapana chiri kubuda ivo vana mai avo pamwe pacho pamba kugara vavachengeta vanogona kungoti wakangogara wotobuda akatoda iye achingoona zvimwe zvatisiri kuona isusu. Saka urwere huri pakuti rimwe zuva anogona kunge akarara asi kutaura havatauri zvinonyatsooneka. Iyo zvizasara mwana kune vana maiguru variona ibari vana maidu ibari. Okay, but mimi babwenu sei manga prefer kwenda kutaura nababa ari ega pasina umwana akauya kumba iye baba ndipo ndakaona wakati uya kumba kwangu wese na tete vakatogara pane mugani wedu ipo papo zvine zvekuti kumba kwako pamba pangu handiti muya tivangu mumba akauya mumba wendiani mukwasha nani natete muchitaura nyaya iyo ndichitaura nyaya iyo anga yakochema akaodi kochema kuti mukwasha ndiregerere inoenda kovhariwa inene zvandamuitira tiyenyu mukwasha ari kukumbira rege ndikati ine kana ukandikumbira ungokumbirana newakomana wakaenda kokutaurira kuti uri kutora munda wababa wako handizvo ndakakupindura herere hatini munhu angotsvaka chimwe chinhu chiripo kuti baba uri kuziya kuti wakamurekota waitaura naye wanga chimurekota ndandito angasizviziva ba ndanditori naye anga utozviziva ndikati ndau akatoti timi mukaenda ndau uku da kuti mwendinokuataurira kuti inini handidibaunisana nemitezvaraungu da kuti mudzoke kumba kunoku wakomana vari kuita zvavo zvimukufunga isu tiri vanhu vakagarisana panapa makamaka imi magara kwenguva yakareba sei kwenguva yakatoreba boziva kundisu takatova paruka kwenguva yakareba izvi handiri panodo makapinda ndona tezvo redu handiti takakupei mamuri perese ongori havari angari mwana akasati aberekwa bao angari havari imi kumba kwenyu amawaya naye inini kumba kwakuda handina munhu andainaye ba nekuda kuti tsamba yandapiwa ndapiwa panguva iyo ndisina mari pamukadzi wangu ndiye ndandida kuuya naye zvino abva hanzi nebasa kuuya kubasa nyaya yenyu nekakunyepa kakawandisa because already imi wakomana mungangotaura yenyu kuti hanzi uyu pamakapiwa akasitasva uye ndikataisa eji yenyu yamunanyasiyana saka zvakafanira kuti imi mese zvomunitaura ndezvekunyepa because kana muri kutobvumwa zvishuwa imimi wakwasha makapiwa apa muri kugara natezvara whether makapiwa mazvarwa kana musati mazvarwa the fact ndeyekuti tezvara ndiye akakupai izvo tikangokuita kuti tezvara ndiye akakupai fine then tobva taenda panext issue ndeyekuti nyaya yenyu chaiyo kumugano kwacho mugano pamuri kurwira imimi pakakura sei pamuri kuti ndo pamuri kukonana pakakura sei chidaire pamwe pacho pakaita kunga tebho yenyu iyoyi kufara kwayo pamwe pacho ndo pakada kufara kubva toti madziro emba kusvika kunga pane tii kwekupesira kwacho pakatofara kunga tebho yamutori naye iyoiye pamwe pacho ndo pakatoti pakada kuti pane tii pacho pakatofara ndipo pakakura sei changamire pane vhidho nandoda kuratidza ndatipaakura kuratidza iti pakakura kudai sekuru vari kuti vakakiriya pakuchenesa akaisa mugano pindura yebvunzo ndati pakakura sei pakakura changamire mamita zinongana 25 meters 25 meters plus of 30 meters kubva kuboundary kubva kumugano uya pakati apakaisa mugano wake mukomana musekuru wako 25 to 30 meters which is almost this beauty with this beauty what I spend 8 meters pakureba kwakaenda pacho apa aiwa pakatobva kunga pane picture kuenda kusvika pane murume uyu
kubva pakitchen yangu Andigoni kunyora kuti kubvapo kusvika panoto itainge alright almost 15 meters patebhuru because munhu wacho pakitchen pangu apa wakauya wakati o Israel unotopedza kuwa zvatotona nyenyo wakwana muzika rinondevhari yondevharira sagama chitatu inge mungimapa mudaipa kuna 10 yes because chimwe chandava kuda mai ndakuda kuti baba akapawo zvaidera mubva mataura akapiwa uripo akapa apa ndi baba wangu inini uripi wakashaika mai akashaika futi atinopiwa nibaba wako mundu yakwadondo takatopiwa mundu wamaime andai andi akati mukanapira ndisadondo hatotendi bakoumisana naye mukupagisa mutemo uripo chitatu muende pamunda sabhuku imimi mesi chitatu by 10 o'clock ingai muri pamudaipa 10 o'clock ingai muri pai pamudaipa chimirira nasabhuku yes ande baba